Eish, ndaifunga kuti muri yeZimbabwe ichadzidza mushure menyaya dzakawanda dzatiri kuona dziri kuitika dzevarume nevakadzi vari kubatwa vachiwanikidzwa vachiita mujolo nemadzimai asiri avo nevarume vasiri vavo. Zvino pano pane chitiko chinoshamisa. Pane mukomana wechidiki abatwa aine mvana yake asi ine murume kwazvo. Mukomana ari kuti anga ari pakati pebonde asi airekana amomoterwa nenyuchi dzakamumhara dziri kumuruma zvakaomarara. Zvino pano vaungana dare vagara, tina atezvara varipo, Murora tinaye aripo nemurume wacho aripo afonirwa zvakare. Zvino ndichakupai nguva ino yekuti tinzwewo pfungwa dzeMurora sezvo ari munhu asangana netsaona kuti ingava iri havi ipi yaita kuti asvike pakutora chikomba aise mumba. Zvino iwo wapatse kwende nguva inogenda kuendesei kumusikana. Unofara here Murora? Zvipedi makadiwo. Sumu dzako yeti vanhu vakuone zvatobatwa kare hazvisina chekutiza kana kuwanda. So chii chaitika kuti mukomana azosvika pakumumoterwa nenyuchi? Ungatorondedzerawo here kuti zvazvatanga sei uye makabvira rini muchifambidzana nemukomana? Ndakabvira kare nchidanana nemukomana uyu, ndiye anga ari mukomana wangu kubva tiri kuchikoro. Saka pandakazororwa hatina kurambana. Mukomana aingouya achindiona kana murume wangu asipo ari kubasa. Apa kutotaura ngezvino. Chimbonyararai zvinhu. Amai guru. So mukomana auya pana panguwai? Mukomana asvika panapa kuma5. Kuma5 dzemazuva rodoka? Dzekumazuva rodoka. Zvino muri pakati pebonde ndo paairekana amomoterwa nenyuchi? Anga asati abvisa shoti, saka nyuchi dzabva dzatanga kungomuruma. Inga zvakaoma zvatiri kuona panapa. Mukomana ari kurumwa nenyuchi zvakaomarara, zvinorwadza, zvinoshamisa, zvinoita sezvinosekesa asi zvichirwadza zvakanyanya, nekuti mukomana tiri kumuona akarara nemanhede ari kurumwa nenyuchi zvakaomarara. Asi pano tine chiitiko chekuti amai vari kuratidza kuti vane murume, vari kuti murume vanaye. So amai, ndichakubvunza kuti mubvunzo, murume wenyu anogara pano here kana kuti anogara samwe, uye muchiri kugara mese here kana kuti? Tinogara tese asi anoshanda kuHarare, anga akaenda kubasa. Inga zvakaoma. So avagere pedyo nemi ndiani wenyu? Ndiatezvara vangu. So munonzwawo sei kana masangana nechitiko chakadai, atezvara varipo, murume wenyu aripo? Zvinhu zvinongonyadzisa hazvona nekuti ndiri mushame vanhu. Zvakaoma zvatiri kuona panapa. So zvino nguva ino tichanzwawo pfungwa dzaatezvara pamusoro petsaona yavasangana nayo, nekuti zviri pachena kuti kuparara kwemusha. Atezvara, pamusoro baba makadii? Makasimbawo. So zviri kunzi neMurora wedu auya pano nechikomba masikati, asi vari pakati pekuti vada kutanga kuita bonde, murume airekana amomoterwa nenyuchi. Pane here nyaya yamunozivawo pamusoro penyuchi dzamomotera? Alright. So saka imimi pane here zvamunoziva pamusoro pe nyuchi kuti dzazoenda sei pane munhu? Uye Murora wenyu maimba na here zvakanyanya zvokuti hongu ndo zvaita nyuchi toziziva. Murora wangu mafambiro aita zvasina kugwara, ndokulavudza mwana wangu mumba mako hamuna zvakanaka, chenjera mumba mako hamuna zvakanaka. Inini ndiri tezvara kuti ndibate Murora wangu zvinonyadza, asi ita so nolambulanga ta so bva ndabva afamba ndosamulanga wabata namunhu nenyuchi ndabata Murora wangu. Inga zvakaoma. So Murora maitombomuona achiita mabiribobi makore akawanda nenguva achifamba. Mwana uchimuudza asi mwana wangu semwana ati aiwa baba munyepa kati mwana wangu ichokwadi famba uzvione, nhasi azvionera. Zvino munonzwawo sei kana maimboyambira mukomana neMurora zvino vasangana nechitiko chinonyadzisa chakadai? Paizvo handikati ndiri kufara, asi ndiri kufara bhozi mwana wangu azvionera. Ndaimbomirambira achiramba asi azvionera. Zvindifadza kuti azvionera mwana wangu pache zvake. Zvinoshamisa. Ndiatezvara vari kuti ndakatombotora nguva refu ndichiudza mukomana, asi mukomana ainyarara achiita seanonyararira nyaya. Mukomana, ndingataura newe zvishoma. Makadini. Nofara. Iwe wati unoshandira kuHarare? Ndoshanda kuMbare kuMatapi. So wafonerwa nguwai kuti kuno kune chitiko chinoshamisa chakadai? Tongoti gandimbotsana ngura muchidimbo.
Yeah. Ndakatanga kunzwa kubva kudhara nemakuhwa ka mumaraini vanhu vachindiudza mukadzi wako uyu hameno zvaari kungoita ndichitomboudzwa. Saka mudhara wakazondiudza musi wa14 February ndakatotengerawo mukadzi wangu vhale. Musi wa14 February ndo pandakaudzwa namudhara kunzi mukadzi wako uyu handisi kunatsomuchenesa. Ndikati mudhara zvibvire here tikatsvaga sekuru vanotibatsira kuti zvinhu zvinatsobuda pachena. Takaenda kune vanonzi sekuru Mazangwe. Ndo wakatibatsira izvozvi. Ndakangoti ngarumwe nenyuchi, ngamomoterwe nenyuchi. Ndo decision yandakaudza sekuru kuti kana vachikwanisa vandibatsire nekudaro. Sezvo ndo zvamungoona zvazviri izvozvi. Zvino imi sababa Samusha muchionawo chitoko chakadai ndeapiwo mashoko amungada kusiyira mudzimai zvimwe muchadzokera kubasa mangwana? Inini kana mudzimai wacho kana kumuchenesa chaiko handichanatsomuchenesa. Izvezvi nhumbu iyoyi handisi kutoziva kuti nhumbu ndeyani. Izvezvi handichanatsoziva kuti ndeyangu here haisi yangu here handichanatsoziva mani. Muri kuzvinzwira mega muri yeZimbabwe. Isusu sechibanda media hatipo pakunyadzisa kana kuexposa vanhu kuti vabude vachinzi vawanikidzwa vakanamirana, asi isusu tiri vatapi venhau chedu kutepfenyura kuti muziye zviri kuitika kuno.